Ndinokuchingamidza zvekare muzara nazimbabwe nemba muri watsvene kwese kwamuri kumatima nenyika radzoka zvekare nenhau dziri kupisa, nhau dziri kunetsa kubva muzvivhitivhiti zvenyika zvakasiyana-siyana uyezve tichitora mumatunhu akasiyana-siyana. Nyaya dzinenge dzichitrenda, nhau dziri kutaurwa nevanhu vakawanda pazvivhitivhiti, vanhu vari kutaura. Pane nyaya inoda kuti tinge tichikutaura pano, nyaya iri kunetsa uyezve iri kutaurwa zvakanyanyisisa. Zviri kunzi izvo pane mashoko akataurwa navageza, vakataura kuti ivo vachiwenga vakati havadi ropa kuti rideuke, vakati havadi kuti ropa rideuke. So vaMnangagwa vanofanira kuziva zvakatakawirirana ivo pakati pavo navachiwenga. Vanofanira kunge vachikoshesa zvakavimbiswa musi wakapuhwa vaMnangagwa chigaro. Zvanzi vachiwenga vapa mashoko vari mashoko aya anofanira kuzikanwa nemhuri yeZimbabwe kuti vakanzwa tsitsi paye patakaona vaMnangagwa pavakatiza munyika. Uyezve vaMnangagwa zvinzi kutiza kwavakaita munyika hanzi rakanga riritori gwara zvaro. Vaitiza vakadzi, vaitiza naGracie nerimwe timu revakadzi ranga riri G40, but vachiwenga vakati ivo semunhu vaishandidzana navo zvakanaka. VaMnangagwa vakati aiwa, pane maagreements akaitwa kuti vaMnangagwa vange vamhenge vachitungamirira, then temu yavo ichizopera mune zvakanaka, vobuda, then vachiwenga votora chigaro. Takarangarira uyezve vaMugabe mashoko avo vakataura kuti ivo vachiwenga ndivo vaifanira kunge vachitungamirira Zimbabwe paye panga patiza vaMnangagwa kubva muZimbabwe, asi vakanzwira tsitsi uyu wakati aiwa vakashandidzana navo zvakanaka vaMnangagwa, vakati chimboya mumbotora chigaro mutungamirire nyika, motorawo 2 terms then mubuda. Asi iko zvino takuona kuti Mnangagwa uye abatwa nezvigananda, ende saka zviri kunzi navageza kuti Mnangagwa haachanyaso ari munhu ari kurwara, saka akufungirwa nezvigananda izvi zvokupusha maajenda azo. Zvinoita kuti zvakakonzeresa uyezve kuti Mugabe azenge achitorerwa masimba nemasoja. Inhau yekuti Mugabe anga akuinfluenswa nemudzimai wake, anga akuinfluenswa nematsotsi akawanda kuti vanga vachidriva party kuti inge ichienda in a different direction. Ndozvatiri kuona panguva ineyi. So Mnangagwa akakomberedzwa nezvigananda, ende zvigananda izvi zvakatonyatsoona the strategy yavanofanira kunge vachiita kuti vaavoid zvakaitika last time. So vada kuramba vachiinfluenza zvakanyanyisisa kuti Mnangagwa anga achiita zvavari kuda ivo sezvigananda, then zvigananda izvavo zvaita power rakanyanyisisa rokuti influenza mumilitary, uku kwatiri kuona zvokunzi masignature mazhinji ari kusainwa emachanges ikoko anenge achibva kune vanhu vaMnangagwa, and then Mnangagwa anozongopuhwa speech yekunzi taurai zvakadai, so ndeyekuti ningirinzi vanogona kukukanganisai, ningirinzi vanogona kukukanganisai. So Mnangagwa is just there only to announce paHerald pamunoziva bepa iro neZTV neZBC anenge achingoannouncer. Asi vachiwenga vati no, he gave a strong warning, vakati ivo havadi kuti ropa ringe richideuka. Apo patazoonawo vageza vachitaura kuti no, zvinhu zvakaramba zvichinetsa oro zvichiitika, there is gonna be an action iyi ichaitika, action kune chikwata chavo vageza, ende uyezve tiri kuziva kuti military yakatoanaunsa kudhara kuti there gonna be results oro consequences. VaMnangagwa vakaramba vachienderera mberi nekushandiswa ende uyezve nekuteerera avo mashoko ari kunzi ari kubva kuzvigananda kuti vanga vachikanganisa bato reZANU-PF, ende uyezve vanga vachikanganisa nyika kuti inge ichienderera mberi mune zvakanaka. Zviri kunzi izvo mawar veteran havasi kutombofara, majunior soldiers havasi kutombofara nesituation, asi vari kungorespekta nezvekuti ndeyekuti pari zvino Mnangagwa ndiye mukuru vavanenge vachiti maleader according to maranks avo. So vari kungorespekta vachiti no, asi
zviri kuitika mukati mebato reZANU-PF vari kuti kunyanyanya hutsotsi uyo vari kuti wemacontracts ari kutorwa, matenders ari kutorwa nevanhu vari pedyo naMnangagwa. Vagezi vakataura nezvenhau kuna Gio Pomona uko vari kutaura kuti involved vanova Mnangagwa, matwins aya, amai vacho, the first lady ana Mafume, Jacob Mafume. Saka tiri kumuona iko zvino ari kushandidzana nevana vaMnangagwa, ari kushandidzana naDaniel Garwa, because Daniel Garwa also is involved also mune program iyoyo yekumapurojekti ekunana Gio Pomona. Zvinzi izvo dai venyangwa naZaka ava vaida kunyatso kushanda nesimba nachivhayo. Tunoziva kuti vakadya mari dzema-elections, mafunds ema-election, 1.2 billion vakawanda. Zviri kunzi izvo mari dzakangoenda dzichema, asi Zaki havana kana chavarombokwanisa kunge vachitaura vachiita. ED ari kunzi vagezi vataura kuti ED is a coward. ED ati zvanzi ive Mnangagwa is a new threat mubato reZANU-PF nenyika yeZimbabwe, nenyaya yekuti munhu akuita makaro ende uyezve achishandiswa nezvigananda nemudzimai wake kuti anga achiramba ari papawa, zvinova zvakabvisirwa Mugabe panguva yakapfuura. Asi panguva zvasasiyanira nepanguva ino, Mugabe nguva iye anga asina vana vaimuinfluenza zvakanyanyisisa, vana vake vanga vachiri vadiki. Panguva ine mutungamiriri aripo ED, vana vake vahombe ende vane influence yakanyanya, ende vari kuvada kuti iwo simba rirambe riri mumba mavo, simba rirambe riri kune avo vari kusapota baba vavo panguva ineyi. Zviri kunzi izvo hanzi vagezi vataura kuti vachisimbisa maarmy generals nevamwe vanhu vari mudhuze maMnangagwa. Zvinzi Mnangagwa akakupai maybe tingati mupfuwira pachishona, hanzi haatyisi, hanzi face him face to face, hanzi haatyisi, mumutaurire kuti iwewo zvauri kuita izvi hazviite, hanzi musamutye. Geza achipa simba kune maarmy generals nemasenior ZANU-PF member, unzi munogomutyireko, haatyise. Musatye munhu, mufesei ende uyezve mumuudze kuti no, anofanira kunge achiita the right thing. Zvikunzi ropa rakawanda rakadeuka kuti nyika inenge ichisununguka, asi takungoona kuti zvigananda ndo zvakungobhenefita. Maoveterini hapana mabhenefiti ari kuita, masoldiers haasi kutombobhenefita. Kune masoja akawanda anga ari maoveterini vakatenda futi iwo. Vagezi vakataura nezvehistory also yavaMugabe, vakati vaMugabe tinovatenda zvakanyanyisa ndekuti vakapa maoveterans land, ende uyezve vakapa vanhu land, vachiti nhau yeland iyo yatiri kuona yakudzoserwa mashure naMnangagwa naTagure, apo vari kunyepera kuti vanhu vari kuvapa matitle deeds ivo vachitengesera vanhu land. Zviri kunzi izvi zvinhu zvari kuvarwadza ende zvinhu zviri kurwadza uyezve vanhu veZANU-PF nevanhu maordinary vari kutaura kuti iyo povo. Zviri kunzi izvo army yapa Mnangagwa deadline yekuti anga achigadzirisa zvinhu izvozvo zvokuti anga asatambe nezvigananda. Takarangarira uyezve Mugabe futi akamupiwa mawarnings akawanda, akazoona kunzi munhu haasi kuteerera, munhu ari vanhu ndekuti kana vanhu vapa maposition ava ende pawa rinenge riripo, asi havazoziva kuti pawa iri rinokwanisa kuzongotenwa in another way yavasingafungidzire. Iko zvino Mugabe Mnangagwa ari kufungidzwa no military is now sorted everything neupolice, saka tiri kuona ari kupembedza ende uyezve achipa mamedals kune mapolice commissioners and mapolice ministries. Uye anonzi mukuru wepolisi uyo vachimusumudzira nenyaya yekuti varinga vachida kuti vange vachichengeteka, asi there's so many ways to kill a cat. Anogona kungodona wakatemba, ndizviri kutaurwa navanhu vakawanda. Zvichinzi Mnangagwa apiwa deadline ende uyezve anogona kungopadonha paipe akatemba sezvakaita vaMugabe. So ndazive the right thing chonge achiita kuti nyika inge ichienderera mberi. Ndotenda muZimbabwe ndinoti muone zvakanaka, ndichikurudzira kuti maramba muchisubscribe. Vasati vasubscribe, vakasubscribe ndiri kutendai zvikuru. Munokomenta, munoshare naupanapo, ndinotenda also vatijoina muzuva ranhasi muchiti subscribe mumbaya notification bell kuti patinongobudisa dzimwe raundi munoita kutanga kunge muchidzinzwa, ende uyezve nokushare nokukomenta. Musakanganwa kukomenta mose maona nhau dzino. Ndotenda muZimbabwe ndoti muone zvakanaka.